Cornwell tutayo munani mudare ndachifanira kupinda nemukwasha wangu haana kuuya zvakare. Mukwasha ari kupi? Ari kukadoma kumapurazi Kind. kwaMrs Kind. Chii chiri kunetsa nemukwasha? Mukwasha chiri kunetsa ndechekuti akadzosa mwana wangu akatora 2016 akamudzosa 2018. 2016 to 2018 2 years. Vakanga vane vana vangani? Akanga umwe mwana wani musikana. Akadii mwanawo? Mwana ari kumba kwangu izvi ndini naye ndimuri kumuchengeta. Iri nyaya yekuti chii? Nyaya yacho ina nambuya vake mukati vakamudzinga vachikwa isimbi sakati munogara nesimbi. Simbi haigari kwenayo. Ndikati hongu ndazvinzwa. Vauyisa mwana vakazoti ngachidzoka tizotaurira nyaya yacho ipere. Asi ngauye nembudzi yamakadya pamasungiro iyaiyo tiwane kutaura nyaya yacho. Ndikati kuvaka mwana ndikatora mbudzi iya ndikamupa mwana ndikati ndei nayo navatete vake vainde ndikatora mbudzi iya vakadya ndibva mwana ndidzokera tigari newe. Waidzoke imi chivanhu chamaitiswapo changa chiri chekupi ichi? Kwenyu kumushande kupi? Ichibva pakusanyati. Kusanyati kupi? Chirikiti pana nebiriana nemusoro. Pachirikiti apo pekwani? Mlende kwa Fred. Mlende kwa Fred kwa mayavo. Pana mayavo. Imimi ndinoda imimi kuti muri wokwani? Vekwadhuru. Vekwadhuru. Muri wokuraini kwa mayavo. Chivanhu chakadaro hachiko. Ndaikuda kuvaka mwana kuti pamutozova ndoti vagari nemwana. So nyaya iripo ndeyekuti mwana akaramba munaye abereka vana mumwe chete. Mwana uyu akaroorwa asina wake mwana here? Akanga asina. Anga asina. Right. Mwanayi musikana. Right, musayama ngatiise judgment yemukwasha. Akaramba mukadzi nechiitiko chavakakuitisai chembudzi yemasungiro yemwana akatoberekwa wavainaye voti tidzorerei. Toda kuti idzoke. Saka toda kuti chekutanga mupuhwe mbudzi yamakatorerwa yemasungiro iyoyo. Akanga akaroora here mukwasha? Ndikati kuroora kamobisa zvinhu izvo zvina matikinya ndibvupinda zvibinga hakusi kuroora. Zvinotangira parutsambo. Rutsambo kunoguka uyu. Saka tiri kutarisa nyaya yekuti mwana wenyu musikana anofanira kubhadharwa maputiro, damage, imombe mudare ramambo kana kuti $300. Then iye ndobva abereka mwana musikana anofanira kubhadharwa mombe 2. Unofanira kubhadharwa kwamuri dzekuroora mwana wake. So makuti mombe yenyu yemaputiro, mombe dzenyu 2 dzekuroorwa kwemwana wevazukuru venyu, muzukuru uyo kana akaberekwa uyo musikana uyo, handiti mapawana, mombe dzenyu dzaita 3. Icho chipini icho chekuti vanhu vanoti mbudzi yavakabisa yemasungiro tidzorerei. Hakuna chivanhu chakadini chakadaro. Vanofanira kuidzora. Then wobhadhara wai mudare redu rekuita ikoko. Saka imimi zvamuchaita munounza mari yetransport yekuti mukwasha asevhwe nejudgment. Kuti paya pamusina kuya kudare paya, order number 1 yedare yesamoni inotituma kuti munotongwa musipo. Tichifevhera auye osomanharaunda. Handiti mapawa. Samoni redu ndo zvazvinotaura. Saka ndo mapedzero anengaite nyaya yenyu kuti musarambe muchifamba. Totangira papi? Ipapo. Ngaregedze kubhadhara zvatadii, zvatataura. Iri bhuku randakabata panapa iri. Ndo zvarinototaura irori kuti munhu anotongwa asipo
atongwa asipo osevhwa nejudgment, asevhwa nejudgment akasabhadhara zvataurwa, handiti toita mapepa arimo atinonzi itai modi motorera munhu zvinhu, handiti obhadhara Next.